shona inobva yati murombo harove chine nguo. Vamwe vari kuti zvoni hanzi vanga vachidhiraivha mota, mabatire avari kuita Fortuna ndo mabatire avaita ana Selma. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Amai Dice Mtukudzi vaita accident neFortuna iya muri kungoiziva Fortuna yakaita pamutauro, yakaita pamuromo, ichinzi waivapuwa Fortuna nyika yese iri pari pekuchema. Unoziva kuti nyaya yemusodzi yevanhu hachisi chinhu chekutamba nacho ka. Wekino Chivhayo akangoti arekedza ndichienda tinopa Mama Dice because ndio mukadzi watu kwega wandinoziva chinchi nyika yese ikapopota nazvo. Vanhu vakati rekedza tigadzire hedu GoFundMe tikwanise kuita se kunyararidzawo moyo yana Sandra naSelma. Ndo zvinhu zvakaita se zvakazonoitika. Vakanzi imimi since mapuwa mota naChivhayo on top of my properties nezvimwe zvinhu zvese zvaMtukudzi zvese kumusic chichichi magitari madrums kusvika kumicrophone yaMtukudzi zviri kuna Dice nefoni cellphone yacho zvese zvaMtukudzi zvakasara naMama Dice. But iko zvinezvi situation yandiri kungosangana nayo pari kunzi Mama Dice varovera mota yavakapuwa naChivhayo. Nyowani iyoyo, Fortuna iyoyo iri kutonetsa kudaro, Fortuna this, Fortuna that, yangorovera. Inoziva ndangoti ndiri kungodai soka ndobva ndatongonzi iyo shamari uri kuzviziva here kuti Dice Mtukudzi involved in a car accident with a new Fortuna gift at Warren Park roundabout. And I was like, what are you talking about? Daisy? Munhu angari nezuro manje apa ayo takatomona kamusuna achidarika kuti ayo ndo mota yakwaChivhayo tikatonzi nomwe aiwa aisiri waiziva sei tikati andiyo man. Iyo ungaona sei mota inetutindi iyoyo kada aiwa man ndaona driver. I was like okay hazvisiri izvo vafanira wangu waingoitiranawo nharo nenyaya iyoyo kwaDice. But iko zvine zvino situation iripo hama dzadiwa varovera nemota iyoyo ende vanhu veZimbabwe vari kufara zvisingaite. Team Selma uyai pano, vanhu vekwaSelma Mtukudzi uyai pano, vanhu vese vanofarira Selma and Sandra uyai makisai register panapa, like this video obva wandiudza in the comment section kuti I'm team Selma. Atina chekuita nekurovera kwaita mota, tiri kungoti team Selma uyai pano, pamwe pane zviri kuda kuitika handiti pamwe hazvizikanwe pamwe kwaMtukudzi kudiwe mari dzakasviba ka utsa mari dzedze dzinobva kupi, mari dzinotengerwa mota nyika yese. Saka pamwe ndo zvinhu zviri kuitika. Now vanhu veZimbabwe vazhinji vari kukomplaina zvisingaiti, vangoti aiwa zvakaoma, hanzi musanigirikini, hanzi munonyepa imi, vanhu nyika yese achitaura zvainoda. Mwari kuti I think it's high time Dice goes to meet Oliver Mtukudzi and explain what is happening on this part of earth. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe. Mwari kuti honestly I had that feeling nekuti the manner is which Wicknero dashed here that car yaive yesvoto, so the timing was wrong. Exactly. Mwari kuti aiwa mukapiwa imwe next time musakangana kuenda kuguva munoratidza muridzi wayo kuti pane reward yamapuwa samanyanga. Mwari kuti aiwa kana Wicknero ari chibaba ngamupe imwe pakaipa woyo. I think my ingredients high blood pressure, heartbreak, heart attack, shock anowanika mucomment section because vanhu vese vari kungopopota ndizvozvo hama dzadiwa. Mwari kuti aiwa ndozvinoita mota dzaWicknero madungwe atori kucommunity service izvezvi nemota iyo yakakoshera futi akomana imi. But I think ndotaka kuwirirana nazvo. Unoziva kuti chinhu chese ukaita chekupuwa mahara free, so kungonzi chibaba dakupa imota akupa chakati kuti umaintain aunyatsomaintaina nemwoyo wese because it's something chakangoya free kwauri kungonzi saka hauna kapain kekunzwa kuti zvinhu zvinoita sei zvinorwadza kanenge kari kure newe. Ndo imwe nyaya ndakatoona inotoitika pazvinhu zvekupiwa izvozvo. Mwari kuto maZimbabweans vari bitter, dai Mwari vabatsira nyika ino kuti vanhu vaitawo mari vasiyana nekuita bitterness dzakadai. So Mwari kuti at the end of the day Mwari vanozongoita kuda kwavo nekuti Mwari havabve padeni penyu. Dai aita head on collision neHonda Fit kanyatsa kumupedza mumwe wari kushuwirawo kufa kumwe munhu. Inangu handizoshuwire munhu kuti azosvika that extent because at the end of the day inyaya dzekumba kwavanhu dzinenge dzakarwadza, but not kuzoshuwira munhu kuti azonzi afa. It's very bad. maZimbabweans musazodaro, handiti zvazonyanyawo. Tumbotaura nyaya yekuti mota yangorovera zvokuzoti muzoshuwira kuti munhu dai anhikirina hatizoone kuti pane chainenge akakutadzirai futi.
ndopa anozobvunza ndakakudyirirei china imimi, munongomuziya kuti anozoti inini ndiri nzou inenge ichibva ichifamba ichidai so, inini ndiri nzou, vamwe vese tukutuka utu tunenge tuchingohukura turi kure ndichidarika zvangu. Anenge atoona kuti vanhu vanotaurisa. Anyway, mumwe ari kuti aiwa maparadziro anoitwa zvakaipa nemafambiro anoita news ka vakomana kadai munombofambisawo nyaya dzimwe kana dzaJesu, because pakaipa potaiwo muchienda kumabasa kwevakadzi venyu munoona vamwe vanhu vakomana zvacho ngasadaro daisi. Mwari kuti the combined uninformed forces are responsible. They don't want debt money in the Mtukudzi family. The accident was planned, tow the car back to Chivhayo. Vanhu vekwatuku vasabatwe nezvinhu zvekwachivhayo. Please, dzosera mota iyoyo zvako, unofira mahara uchiri mwana mudiki. Pakaipa komana. Easy come, easy go. Did my son check that she had a driver's license before gifted a car? Mwari kuti chienda yamunodarika muchinoratidza futi japreza mota iyo sezvamakangoita pamakaitengerwa, mungodarika muchiti ona mwana wangu ja zviripo sezvamakamboita papa. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda hama dzadiwa nekuda kwetsaona yaitika yasangana daisi Mtukudzi iyi. Inini ndangondidarike nepanapa kungoinforma vanhu kuti zvechokwadi accident yaita sei yaitika. Saka ndanga ndichingokumbirawo kuti mundiudzewo nyaya iyi hama dzadiwa, kuti muri kuionawo sei makaitarisa kwamuri kumativi mana enyika ikoko. Tell me what you think in the comment section panyaya yeaccident yadaisi akapuwa mota musi wa 1 October iko zvino zviyatorovera. Munoionawo sei nyaya iyi hama dzadiwa?